ndeda kutaura zvinhu zvatowirirana zvandosogona kubhadhara bosi. Kana matotarisa megentleman ndeida kuti zvinhu zvinoti gaga dumbosiro wandana. Aiwa uri murume hatototenda. Ndairiritira mwana wangu yeyu. Akamuda riri zimhandara. Nhasi zvakona naachembera kudai. Vana vangu ini vari kuenda kumaprivate school. Zvichineseyo vakapfeka masvuku kudai nai. Vakapfeka masvuku kudai vachifamba nemazimota ayo. Zvichinesa sei? Zvakwana gogo. Aiwa ndinoda kutaura shungu dzangu. Nokuti akatidzikisira kuti aiwa nokuti varombo tinovapirei mari dzacho. Asi tikazozvitarisa mambo ka unotozoona kuti even kana vanatsani vangu vasati vatopedza kuroora ka. Ende pamwe varume vazhinji vari pano havana kutombopedza but yangu ini ndosara ndiri kuti inini ka pandinogona ndo pandobhadhara. Kupenga hakuridzirwe bhero membero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko. Ladies and gentlemen, ndadzoka zvakare nenyaya yemabhero manyama anodhilivharwa aunobhadhara upon delivery, free delivery nationwide. Kupi nekupi zvako. Ndina hangu nanamboperekedza vanhu veInfinity Bells kunodhilivhara bhero to one of the clients. Tichingorivhura kudai akabva anakirwa mukuona fully packed grade nyama last achibva atongopfeka rimwe racho akati iri handichabvisa iri miraimona achiripfeka uyo paangofitwa ipapa angari kure munhu uyu but bhero iri rakasvika ikoko kwaunenge uri haana kubhadhariswa transport and bhero iroro akaritarisa paanakirwa naro. So vabate vanhu veInfinity Bells on the number that is showing on the screen +263 716 235 311. Wongoti watumwa naZigo pane kaskikufu kavanokuitira ndokutadza kwataura because kaombe itirwa iskikufu neInfinity Bells and you'll be good to go. Right, sunungukai kutaurira dare chaita kuti muuye kudare mambo vachinzwa. Uchaita kuti kudare muchitaurisa kuitira kuti vasaite kuvhunzira. Kuti ndiuye mudare ramambo ngezi. Nyaya yepfuma yangu. Ndikuda kuna super duper. Pfuma yenyama uri kuda mashepherd basa. Ara mambo vangaziva sei kuti munongoda pfuma here kuchero munhu wamangoona kana kuti wamangoya naye. Munotaurira mambo kuti uyu mukuwasha uyu kana ari mukuwasha wenyu. Ndauya mudare renyu mambo kuti ndizoreva pfuma yangu kumurume uyu nokuti zvakati. Handiti mapona. Ndauya mudare ramambo ngezi. Chida kuzoreva pfuma yangu kune mukuwasha wangu shepherd basa. Kuti andipedzero paakandisira anga akaroora mwana wangu akagara apa. Mwana wacho haana kuuya mudare sei. Nai baba toda kunyatsonzwisisa vachiri vese here mwana weine mukwasha vachiri vese here Pindurai kana mukwasha ari kumuramba mwana wangu. Ari kumuramba here kana takamuramba? Ari kumuramba. Saka izvino ava kwenyu here kana kuti achiriko? Ezvino achiriko kwawo. Alright, saka asati arambiwa. Kana achiriko asati arambiwa. Ameno changamira. Mukunzwa zvikurehwa nemurume vanenge vakukanganisa kuona nokuti kwavakamborodzana kwacho. Vakanga vachirodzana vari kwavakanga vari. Saka tiri kufunga kuti mukazoona munhu akunozvarira pavanhu akutsvaga kuti achidii abatsirike kuratidza kuti pane zvimwe zvinhu zvaanenge achiona satezvara kuti izvi hazvisisiri kufamba zvakanaka izvi. Saka tinofunga kuti tikaenda kuna ari kumhangarirwa tingade kunzwa kuti kana muchida pfuma yenyu mune makukuto api navatezvara vari kuda pfuma yavo kwamuri.
munenge muri kunzi maakurambana here nemukadzi kana kuti muri kuita sei kana kuti muri kunetsana hameno zvapa kuti vafunge kuti aiwa tinofanirwa kuenda kwamambo kuti tibatsirwe namambo. Okay, mukadzi wacho ndiye akatondiramba inini. Nyaya ingoripo ndeyekuti ini ndira kunzwa kuti pfuma yavo ngavataure tinzwa kuti yakamira sei. Pfuma yacho chii chamukuda kungwana iri pane haisi kuoneka. Tora ndiani wedu tora iposha mapurisa edu anzwa kuti chii ngwashada kuziva kuti chii chaasina kuita. Zvakabviswa zvisina kubviswa kusambo pane 2000 then danga mombe 5 yamai yechi6 right, then majasi ababa mombe yechimanda zvirehwa pakudiwa 1500 then zvipfeko zvaamai hazvina kutaura izvo gusi nembonano $50 then grocery doro nefodya zvosanganiswa mugrocery imo. ndoda kumbobvunzawo kuna amai. Aya mai, mune vana vangani nababa? Mune 4. Saka 4 pane rutsambira Rusambo ndonzi 2000. Alright. Saka varazati baba avarazati vangobisa zvibingi here zvekukura tikadaro matare tinenge tamhanya ndatifungidzwa tisati tapinza amai handiti mukwasha abvunza kuti zvii zviri kudiwa ndo zvaaudzwa ngatipindure iye. Right, ndazvinzwa zvavari kutaura. Ndongati ane 22 years tabva kunoroorana. Taroorana naPrespazara. Sandra wakuziva kuti ma2000 US ari kubuda sei kwakusati kwane ma2000 US ari kunzi rutsambo. Zvakacalculatwa sei. Then nepamwe pari kunzi 1500 dzandiri kunzwa idzo zvakabuda papi nedzacho. Muinaro nderipi? Rina mudhara wangu kumusha. Handina kuno rina baba wangu kumusha ndo vandakaenda nawo chinoroora. Saka ini ndandiri kuti kana kuri kudzidzisa Bhaibheri tida kutaura chokwadi, toshingotaura chokwadi. Inini handipo pakutopokana nekupedzisa pfumba, I'm that type. Ndiripo pakupedzisa zvakasara, but tochiwirirana pazvinhu chaizvo kwete zvokuti potaurwa mafiga. Ndinoona kuti mafiga ma1500 nema2000 abuda papi kubva pa2000. Kuti kana wakanzi bhadhara $10 ameno egore ripi 22 years dzauri kureva. Nhasi isusu sematare tingapinde mumatare akadaro. Right. Inini handisi kureva kuti kana ndakanzi bhadhara $10, but inofanira kunge ichitaurika tomboti $10 ikaenda pa2000 pakuda kuchitaurika manje kuti pa zvinge zvinhu zvakarongeka. Mukwasha ari kuti 22 years kufunga kwake vabva kunoroora. Pane list rakanga richishanda mubvunzo wakanaka, asi chunhu chinoisa kuti munhu azvidefend unenge wauya nechako. Handiti mapawana mukwasha list rako iwe paunouya kunyaya dzekunzi uri kuenda kunotaurirana zvekusidzanwa nekuita sei ndo unenge wakabata list rako. Mazuva ano kune technology uri ipapa list rangadai ratosvika kudhara kuziva kuti handiko ikoko but list ndariclaima kumusha iri riri apa. Handiti mapawana. Saka ari kuti iye ari kukadzika nemafigures ari kutaurwa apa ma2000 ma1500. Yo list yo yarini ya 2010 ya 2000 takuta kuti 2010 munaro ndiro chiro ndio ikare yacho munayo ndio ya 2000 samura ngenda mverengo ikare kunzi tatisati ane ma1000 ma-US yakwakusati zvakwapia. Saka angari mazimdhura ingari 1:1 nezimdhura. Saka mukazocalculata kuti ndiro makabvisa dhora zvacho. It's 22 years ago handichaziva. Hainini kutaura chokwadi ka zvandakabvisa zvangotaurwa pane zvinhu chaizvo chaizvo. Handitaura kuti yanga iri 1:1 izvezvi haisi 1:1.
Ngatikalkulate metsi dziripo chaidzo toita izvozvo. I don't have any problem. Alright, mirai tinzinyaya yemurume. Apa yorukadzi kane mari yawanda here hanzi yawandisa 2000 rutsambo apo yairi 2000 pamwe hameno bhiera patime iyoyo then yakunzi 2000 US. Already macalculations edu angongorova 1:1 ofushi hatisi pa 1:1. Zvaude kuri kutonzi tinoda kutoweka neiyoyo tienda kumabhengi chaiko tozoona pamwe tobva tabvisa $100 pano. But toda kuita zvinhu zvekuti takazvara vanhu tiyanane tiwirirane chete pa 2000 ungoda bhadhara mari pa 2000 ipapo tikaisa 1000 I think it's fine. Afungira right pamwe futi ndepapi then pane panzi 1000 pane panzi 1500 and bachiva ameno tichi itamtarisa pa 1500 panzi zvirehwa zvamai 1500 aipapo titwa here zvirehwa zvo kune vamwe ngatingoti tsika yavo tinzwe kuti vaiti chii papa zvirehwa zvirehwa zvamai 1000 ndizvo mombe ngani kana dziri mombe 1500 dziri mombe nhatu 5 1500 saka hakuna zvinhu zvakadii ndo zvavarikuda kubatsirwa. Hatitaure zvinhu zvinoitika baba. Musada kuti iyeso mwana wenyu akanzi arogwa nemwana wapriest mochaja kuti ndamwana wemutungamiriri wenyika kune mari chaja iroro zvinoenderana netsika dziki. Musatarisa munhu kuti ndiani. Mukanzi mwana wenyu arorwa kana kuti ane murungu wekupa munoziva kuti munhu arikubva kuAustralia nyaya haisi yekwaanobva inyaya yekuti ko tsika dzenyu munochaja sei. Asi nyaya yekuchajira munhu kuti anowana saka anofanira kuti chinhu choita $, chichoita $25 nekuti kurorerana harisi business kutsvaga ukama. Pane zvinhu zvinodiwa zvinobatanidza chii ukama. Pane mhuri hapana kurambana kuti taurai mafigures ayanga ari $10 plus hapana kumbonzi US kana but paanga ari $10 bacho $10 acho ayo zvaari kuita akachinja mari dzedu dzakachinja pakawanda but hapana asingazivi zvinozo kuti mari payakachinja zvakati zvairevei ko pane ende ndo dambudziko renyu rekuchaja vanhu mari pazvinhu zvinoda pfuma panotaurwa nezvemombe chaja mombe hadzichinja makala hadzo nei but inenge chingonzi mombe ani mazoraka mari ndo panonetsera kuti inochinja nyika yedu munoziva kuti iri mudambudziko remasanctions mari yedu ikadonhedzwa hurumende yotsvaga dzimwe nzira yombozama kuvandudza zvidavo zvinopedzisira zvaita kuti mari yamaiziva imimi ichidanidzwa zvimwe zvinhu zvisiri inenge yakudanidzwa zvinhu zvinoenderana nezviripo panguva. Halo ndanga ndifungidzira kuti ataurai navo vari pano kara kupaya ufuni awagira halo atokufuna timudaro ndamai vada zvari masvika muri vapenyu mazi vangu vachichema anogona kungourawa munhu iso vapazara muri kuratidza kuti muri munhu anoda kutaura zvinhu tichipedza handitika tiri kuenda pa 1500 imi muri kufunga kuti kudii mubvunzo wabvunzwa namambo kuti tifambe nedare iri 2 minutes zvoda muyanani ava mwana wavo vasununguke musara wafuti makadii ndinofunga ipapo mukaisa pa 800 I think 800 chimbozviitai semutauro wavari kuita tozoonesana kuti nditosvika papi chaizvo ivo itai kudzwai mari dzacho muchingodaida then mombe sekutaura kwamboita mambo mombe haichinje pakaiswa mombe 6 apa pamombe 6 dzine mazita mombe 5 dzedanga nemombe 1 yeumai yatanzwapo nemombe yechimanda dzobva dzaita 7 so mudare mamambo muno mamuri
mombe yedu mudara i300 US. Handiti mapawa. Hamene kumazigi edu kuti inenge iri chii. Handiti mapawa. Saka mari iri kutaurika panapa yezvino pamombe chi 700 it's $2,100 yemombe dzedanga nemombe yeumai nemombe yechimanda. Hapana kushata. Right. Zvipfeko vanhu vachiwirirana pakunotenga zvinhu zvekunzi takunotengera mai mukwasha nemwana wamai vaya ndo vainoita madanha. Nozvanonzi madanha. Panapa hazvina kutozonyorwa kunzi panodiwa matenesi, panodiwa hembe yakazodai, panodiwa chii, hazvina kuiswa panapa. Maybe vaingoti semwana wangu paanoenda vakutsvaga zvinhu izvi anongoziva kuti zvii zvavanoda kundiitira samai. Zviriko izvi zvandiri kutaura pano. Panapa yakanzi zvipfeko zvani zvaamai. Then iri riri kunzi gusviri nembonano. Hamuna kupindura pazvipfeko zvamai. Tona zvisa pa100. Pa100. Right? Toenda iyo $50 yegusu raipinde. Then $10 yandiri kuona kumusoro kweyo inoratidza kuti haina kutikwa, kuratidza kuti haina kudi, haina kubhadharwa. Yakanzi yefodya nemachisi. Ndofunga musi wamakanga muri panhingi vaida zvekunge vachisutawo vanenge vachidi vachiputa, but haina kudi, haina kuzomakwa. Then apakanzi doro nefodya. Grocery nedoro nefodya. Grocery ndakatenga. Makatenga zvamune makatenga makadi makatenga. Mukwasha ari kuti izve groceries ndakatenga. Grocery akatenga but havana kuisa doro. Havana kuzouisa doro. Kwanza hamuna kuzounza doro. Ya doro ndakatongoudza kuti handiti hangu zvedoro. Ipai zvakesari kuna kesari. For now vanonudza maskadha vanoda. Zvinoti rumboenda kumari. So that tinongoda kuti tingoweka iri total tobva takusubmitirana. Handiti toisa pachidoro remadzitezvara. Doro. Nyati handiri kunzwa kunoita mari dhora. I think ukangoverengana mazitezvara. I think padoro tikaisa pa$20. Aiwa ishoma. Ishoma. Tainge tiripo madzisahwira tichitomwawo. Pakuroorwa kwemunhu 20 mani ngirikiri. Aiwa amuri kutaura hati say 40. Handiti ya. It's okay. 40. I think pazvinhu zvese zvakanyorwa pano zvapera zvisina kunge zvakadi zvakabhadharwa. Majasa baba. Ari papa. Ndopane zvipfeko zvamai. Aiwa majasa ababa. Majasa ababa. Mai vaenda pa$100. Baba wenda pachi. Majasa akanyorwa kunzi mani. Ndiri kutaura kumukwasha. Aisa 100. 100 aiite. Ngatiende pa$150. Handunga 100 because masutu ani majasa acho isutu. Sutu zvakawanda. Bhutsu, majasa paitengwa sutu 1 nebhutsu. Nechari. Makarodza vangani? Inini? Ndoziva paitengwa sutu 1 nebhutsu. I think pakawanaka sutu, bhutsu, maybe tie nesheti. Yeah. Yeah, neheti. Nejira rababa. Then zvokuzochinjawo zvavanozotengwa. Alright. Tikaisa 100 I think because mari dzawanda. Kana machitenda kudai zvitaura zvepachena. Ndinoda kutaura zvinhu zvatowirirana zvandozogona kubhadhara because
kana matotarisa megentleman ndeida kuti zvinhu zvinoti gaga tidumbosiro wandana aiwa uri murume hatototenda right taisa 100 yacho panapa 890 kimbosiyai $4.2 4,200 yes handinobvunza uchema yaungano tochimbo hameno mune muchibata papi pane pasingabatike mombe imombe okay handiti mapo chinhu chakatongorema apa chete ichi imombe mombe saka idzodzo kana dzisina chitsotsi idzo maha izvo zvekuti pari kutsamba apa pakabviswa 5 posara 5 ikaendawo kuma 3 point something zviri nani then patamboti 800 kuenda futi 5 so that ikaendawo kuma 35 ndikabvawo ndakadaro ndinoziva kuti handi unoshanda izvi ndobhadhara chi kuti ichi inenge iri chi apa 800 yachona inenge apa yayanzi yamai ndo zvandiri kureva mukati 5 apa moti parutsambo 5 ndo zvati kuti 5 apa 3 ndo zvamataura ndizvozvo kureva kuti chetabvisa 800 pa 4,200 iweke itiona kuti inenge yasara yakadii tikabvisa 800 sara that's 3.4 yeah 3.4 but isusu manje mudareka hatizongoti zvese zvazotaurwa nemunhu ndo zvatinoita tinotarisawo mumatare machona kuti ini namwe contractor kubuilding kana ndikanzi ndiri kuti munhu ndiri kuchaja mari yangu 10,000 iyo nditi ndine 8 handiti ndinozoti ayo chindipewo 100 pa 200 yatiri kubvisa todzorerawo kwandiri iwe tichigovana zvausina saka I think pa 800 ka tobvisa 400 torasa todzorera 400 kumutongo I think zvinoratidza kuti tiri mudare mambo nyanga iripo yes auya nelist tezvaro yes ari kugamuchira list mukwasha yes asi kuti padiscussion yenyaya yechitongo mukwasha anzi alright pane zvakanyorwa ita uchitiudza zvauri kufunga yes kuti zvinenge zvakakurerukira zvisiri zvokuti ndiye mukwasha akutochaja ndizvozvo saka kuteerera kwanda ndichiita kana sina kukanganisa mari dzese dzanyorwa kuti dzisvika apa ndiye mukwasha aidazvitaura pasati papinda apo pfungwa yedare kuti vapedza kutaura zvavari kuda vakutaura kuti zvimwe zvavari kuda futi saka handizivi kuti dare rinozogaidhawo sei nyaya ichienda mberi kuti zvara vanga vaya vane zvavakanyora dare rikati zvimwe zvakawandisa iye mukwasha akati zvimwe zvakawandisa yes akanzi chitipawo paunozivi pakanyorwa yakati ndiye anga achitaura ndobva yasvika payasvika ipapo handizivi kuti zvara vanozozvitora sei kuti chero ambopuwa mukana wekubatsirana nedare richidzika aona tota wabva ati kuti haiiti tanga tichifunga kuti isusu sedare tatogara tatodii tatomuonesa kuti isu taatichifunga kuti right kana tichiti tiri kubvisa 800 yese zvakadii kuti tigovane tozochibvunza vatezvara kuti muri kuzvinzwa here zvekutaura nemukwasha muri kutiwo kudii handiti ndizvo yes kuikaenda pa 3.8 instead of 4.2 payanga yayo tabvisa 400 ini chikumbiro changu chacho chekuti at least ikaenda pa 3.5 because izvazvo kuwirirana nekutonzwisana mari dzedu dzataishanda nadzo kare dai kunonzi taitoita macalculations chaiwo emari dzakudhara hayaimbosvika kumari iyoyo saka ndezvekutonzwisisana vanga vachitaura zvamataura kuti vataure mari ikasvika pa 4.2 vakati ndaanchikumbira kuti zvayadaro mondibvisirawo 500 apo 400 ningi 300 apo
ndobva yaita 800 ndobva pa 4.2 ikasara yapa 3.8 not 3.8 yazosara yapa 3. Chiinhingi mamuti wake up 3.4 ndopatati ko pa 800 yamabvisa kuti zvisununguke since muri mudare 800 ndo yamusisina kai tachikumbira kuti motsvaga 400 pa 800 toisa kupi uko yoita 3.8 yodi itorasa 400 pa 800 saka ndo pavari kuti ndanchikumbira kuti right ngaichisvika pa 3.5 ndo patata kusvika nawo vasikumbira izvo ya vari kutaura baba toda kuisa kuna baba baba chikumbiro chemukwasha machiwa here ndechinzwa 3.8 yanga yakanaka chikumbiro chemukwasha machinzwa ndechinzwa nekuti ndiye anotsvaga mari anozama wanika saka ane zvaaona sekuti zvinogonika ari kuchema pamusha zviri kuti tongoriva nyaya kana tiri pano kwasha achema aridza muviri mumusoro nababa kudemandisaupi kuti muri kutii kana murambokurukura nevamwe wenyu pasaidi amiri mbotaurai tokupai 3 minutes taurai kutaura pasha mondi hauzoperi kuzviva saka mondi haudi kuzosiwa usina kana mashure inyuchi dzomuriwo apedza wose dzotamba unotosiya zvimwe zvimazinga kuti tisatama vana menda mberi tikutaura ndikati vakasunungwa kuya padare anosinyaya kuchema nguva ende nyaya indeyi isati kutonga tiri kuti kuyana nze zvinoda mutongo tozvizva kana zvimwe zvoda kuti ndoitira kawatipe 3.5 vana vabafu vari kuvuma aiwa it's okay inoita hivi hanzi hapana chakaipa baba mukwasha agamuchira pakine zvimwe kuti noyari atoudzwa nemukwasha vaya ndianotitaura dare ndorava kuchibvunza alright apa I think ndogona kuti pa every 4 months ndichibhadhara 500 ya izvo zvautaura zvakanaka zvino zvaida mafungiro angu ndekuti ukapinda basa ukapuwa pension pane mari yaunozoramba uchitora zvako pashoma pashoma kuda pamwedzi but pane chikanombouya so kanota kuti karadza kuti ndipenjeniya kanombouya kakabatana kekuti so unonzi aiwa vaibva kupenjeni mazoona kanobatana ikapo then matamutanga kumberi macho chidai patomboda kamutsindo chako kuratidza kuti vabva kudare chiwava vayananiswa nemukwacha kumboti ti kuti musi uyo kana redingoiswa foni pamusoro vanhu vachijabula ya ipapo hangu kutaura chokwadika sezvinhu zvandandisina kugadzira because inini vatezvara vangu vanambovhura vandifonera havana kutuma munyaya saka ipapo ndasina kuigadzirira iyoyo saka ipapo ndanguya ndakagadzira towirirana tawirirana izini zvaite tatowirirana ndozvandakuita okay pasipo patiri okay kuti wati wewe unongochibhadhara 500 per month pa 4 months 500 ndozviti kuti nini azvizoradzi kuwirirana izvozvo zvoradza kuwirirana ndozvikuti mukwasha baba wawirirana awiriri baba ndombokudaiwo soyo
zvimwe tozopota yedu tichidai kana ivo vanosunungura inyaya yekusunungurana mumwoyo bai. Okay. Ende wenda kunzwa uchiti mune vanhu mune vangani? 4. Wazviona vana rudzi? Musikana 1 vakomana 3. Uri kuona kuti wakabhenefita? Yeah. Une wanu wachazokunetsa sekunetsa kwawaitwa nevakomana vane vanhu vako. Pfuma yako Mwari haanei nemagonyeta munao nepfuma yaMwari vanhu. Munambo munhu aisa mutemo pamota, aisa mutemo pamatenga ehondo aya kana akaisa mutemo pamunhu. Munhu ndo waanokontrola, ndo waakati ndakasika nomufananidzo wangu kuti handina mari. Unoziva saka kuna Mwari takafanana. Hazvinei kuti une dumbu kuti wakapera zvekuti bhande harisungiki kana kuna Mwari takadi takafanana. Saka ukasunungura mwoyo wababa, even vana vako chaivo vanorarama zvakare. Kungoti chivanhu maybe vanhu tinouta tichichirasika. Kungosununguka kwevanhu mutori ropa mane pakumakabata so. Zvinovamba zvekuti inini ndiri kutaura mostly zvandotaura ndo zvandoita. Handidi kutaura zvinhu zvandisingazokonketa. Ngwazvo mambo vari kuti kana muchikumbira 2 months kana muchikumbira pamwedzi kuti ndikawanawo kana ka 2000 ndomboti kana 1500 ndomboti imwe yozouya wayooneka mari kavanofanira mbo wakadziri hatina kuti nhasi unayo bhozi wanga usingazviti kudii wauya kuzongota vanatezvara vandidanisa kwamambo chichanidza handizve ndobva wanzoka ndobva mataura masvika pakuwirirana handizve mawirirana kanofanira kuzoita kachinhu chinomboti it's okay. Saka ngatingoti 2 months tombova cover 400. Yes. Ini kutaura chokwadi izvezvi zvine ma-school fees nezviri kuitika right now. I don't want to lie. Ivana iva vari kuenda kuma-private school. Vana vangu ini vari kuenda kuma-private school. Saka kuti ndizoregeresa futi mwana kuenda kuchikoro. Hazida kuita zvokunyepa panapa. Tautaura zvinhu zvatinoda kuita. Exactly. Saka inini after 2 months ndovapa 400, then from there toerenga 4 months tichivapa mari yaopera. Because kutaura chokwadika ompacho ndiri munhurume sei but paonowa kundidhonzera kuti usingaita handifanira kubvuma zvakadii. Vakutaura ndazvinzwa tikuti wewe kwati after 2 months ukagadzira 400 imwe yacho ndewanga uchiita after 4 months ukakalkuleta unotoona kuti munogona kutochembera musati mabhadzana tikuti isusu tereresa kana timboapawo kamwe kamari wozodhileya mberi kwacho akuona izvi tinoti mangwana mapanguva yawazvipa iwe kureta matauriro ako uri kuita sekuti pane zvinhu zvine basa handingaiti zvisina basa uri kutora sekuti izvi hazvina basa hautauri uchidero ndine zvakadai ndikadai iwe nhamo yako ndeyako tine dzedu nemunhu ane nhamo dzake but izvoda kugadziriswa. Nditi vana vari kutofarira kuti vana vako vakabva mukuti wakavaita mamai havaberekwawo kana ndinoona unoziva kuti tsika dzedu chazvichaizvo dzine padzinoti zvinhu zvinoda kunyarana chinhu chakakura ende ndanzwa uchiti washamisira kusei vauya kudai pamwe ndozvikonzero zvacho zvokuti vaitaura zvinhu zvisingasviki ende ona pane 20 years handakutaura navo havana kutombotaura neni 22 years but iwe unotaurirwa zvinhu zvaunoziva ndakatombovakunyore vanoti vari kuretu voti vanofanira kundiyeuchidza mune chikwedi. Asi tikazozvitarisa mambo unotozoona kuti even kana vanatsani vangu vasati vatopedza kuroora ende pamwe varume vazhinji vari pano havana kutombopedza but yangu ini ndosaka ndiri kuti inini pandinogona ndo pandobhadhara nezuro vatobva norora nezuro ndingazva ndisinaye ndakanobva norora mwana mwana wacho atoripa nezuro ndatora kugoka mukati kunozogone mbudzira tikatobvisa bheji ndikaisau tikagara pasi parubhazi zvawakaita tikatanga kuteerera zvekudiwa pamushaiwo ndichiti ambuya vangu vatori pano vakaaaa ndikatobva unotombosiya zvese zvekuti
hama yangu ndina hama yangu inotiradza pami mukuru wemasoja muti hazvinei izvo kana zvekuda kuzotsvaga kuti ndine hama yangu pamwe ndigweta kwakati nyaya dzechivanhu dzakazvimirira ndozvinonzi chivanhu andinokuona makatogarisana mugerezo muri kutotaura kucriminal court handimwe anenge ari kuseri mwe ari kuseri muchita handimoona pano padarire chivanhu takasununguka mumwe nomumwe achitaura zvaanowa handiona kwataenda newe okuona here kokuti unoti chii nezvanzi ukati ndikuchema ndikudai handizve haisi donzo rekuwirirana kuwirirana saka kuwirirana iwowo ndikwati kuti iwewe wadii iwewe wadaiso zvive nguva isiri pfupi but uchiunzawo mari mutsindo kuti vanoonawo kuti nguva chaati kochi wauya usingazvizivi kuti vanoenda but pawakagumisirako wakati uchadzoka zvako usati wadzoka wakagumisira kubhatira 20 years ago ukandodzoka okay ndazvinzwa mama saka zvokuti vatezva vanoda mari waizviziva but kuti rini chete unga usingazivi that's not it ende ukarifeya kuti varume vese vari pano vanogona nga vasina kuroora ichokwadi zvinoitika zvinoendana nekuti vanhu chii chaitika ukawa vanhu vachireva pfuma zvemutoo inyaya yekuratidza kuti mamusiri kuwirirana maybe muri kugere mese vanhu vachingoti vachatipa aiwa vasati ende mumwe munhu anotokonesa kuti mari inde mwana wacho anoziva mwana wekocha ndiani aiwa vanenge achironga muna wodrop mba wodrop yangu yasakara musoro wangu wazodai mari ichipera makore ari kutodii ari kufamba but kwatezvara kwamuchidiwa mari iwo unozonyara manje kuti toti pafiwa vonzi hatipindi mumusha manje voona kutogara kuita fana kuroora fanhu kuti murume uyu magochera aita nekudii angadii andinoona zvinhu zvinowanika izvi tinoona kuda kurarama kufadza vanhu tichitadza kufadza munhu ari mumba mauru toda maitinayo unenge uchida kunzi unogocha sirei munhu akuwachira kuti ugogocha mukangamwe saka zvinowanika uku kuye uchidzana chete kuti hatisinema kuti vanhu vane vasi ende mari chainonetsa ndosaka vanhu ndati wauya usina kuzvironga usingazvitarisiri but chizvipa nguva ndio unoita kuti umbovapo ukamari kana ukwanisa kuti vanhu because kuripo kubhadhara munhu kweutsinye kwevo kwekuti hada kumuona tachakurisa chii kana mbeva chaidzo hadzikwani ndopona saka tirikukumbira kuti hapana chakaipa vanogona nga mune zvakaipa maitirana ndanzwa macomplains kuti handimaona mai vafona mai ndachazoda tokubvunzai kuti muri kuita sei mukuwasha kusvikira pakudii mukuwasha asvikire pakusakuvimbai pakutya kana kubudirira nekudhuze nekwamuri mai vavo ndo vandifonera izvi vambondifonera ndafonekwa namambo mushava vachiradza kuti havana tosununguka togara padhuze nemi hameno zviri kudii zviri kuitika zvatinotarisira kuti hazvidero mukwasha mwana wenyu wekubereka akafanana nemwana upi mwana wemusikana kana vana vatadzirana musanyanya kupinda one side semubereki nyatsoi kubvera mutsvake kuti chiro chaio chakuita tinozviziva kuti zvinoita vanasikana adzoka haatauri chaizvo zvakaitika kuti akabva anotaura zvinhu anofanana nemunhu anenge aenda kumunhu adyisa mundani mavanhu aro unotaura kuti achinzi ukuru vainebwa nebwa dzese chachazei kuti udaurwa nebwa hachatauri ndadlisa munhu tarohwa tanchitamba tachidhidha mombe dzamina munhu isu tarohwa chinyarara zviya zvokuti unonga utorapa ronda reshamhu wachekwa neshamhu yemukamasana momuzamwe ndo zvaitika izvi panguva yatakakura waitorohwa nemunhu asiri baba vako kana ani wako ende uchinyatsozva ndatadza hapana waunonotaurira iye akada ndi anotodza abereki vatoti ndasangana nevana vachidai but ndavanyambudzira yana ndange wanyambudzira kuti aiwa wagona ndozvo ikudzora munosunga mombe kana matombo motobvunza mwana kuti shava iripi hadzisadza kanganisa unde kana kuti muzivo dzichabuda here murodhi dzichati uri kugadzirira kuti neyoda kubuda muchidii
to basa rematare dzorana tichidzorana kuti tifambe negwara rinoita kuti tirarame zvakanaka pasina ane dambudziko kuti munhu nemunhu anofanira kunzwa kuti apa pashuwa ndakasunungukawo kuita zvakare. So muri mukwasha nyangwe kunzi marambana namai vemwana muri mukwasha kukanzi kwatoti kachuzi kana kuti ukatisipeta kunhu muri kutendei ba mukagarirwa ukama hauchaperi ukama. Saka ndachiti we hama yangu ngalize mutufoni shumba mukashwa munoita munotsvagai mari isvike kana pa1000 mupiya sinomuri muvapa nditi makuita payment plan zvimwe chandaona 1000 vanokwanisa kutotenga mombe dzavo vanotaura ndo mombe dzaJessica dzakabva kwaJessica ndo mombe dzakabva kwachekudembi vanofanira kuramba vachionawo kuti mwana wedu pane zvakaitikawo ndo chachikumbira yandachinzwa ngorunga ichimbutangu mwana vamuda kunza utana modzoka tikumirira nekuti tozviziva kuti vamwana achaoga muna nachipanga mazana izvozvo ndozvonyaya kuziva mama mai garai taurai makagara simungukai. Aiwa ndini mukwasha wangu magara mukwasha wangu ndakabereka mukunda. Ndashamisika mukwasha wangu achitaura kuti pane vanhu vari kumuronda vakabva kupi. Hakuna zvinhu zvakadaro ushe wangu. Tinomuda mwana wedu. Anoponderwei kana apondwa mhuri yaakabereka vana vanava tozovadini vanochengetwa nani. Hakuna ngaasununguke zvake. Iyo ari kushamisika kuti sei muchida kumupondesa. Ko tinoponda munhu tinopondereiko vakwasha vangu vesa achiteveregwa pese pano. Anoteeredzwa nani. Tinayo mari yekutsvaga vekuteeredza munhu zvatiri zvino. Kana ndimiwo mambo ndicherechedzei. Ini nemhuri yangu tingawane mari yekutenga vanhu kuti teeredzai munhu muuraye. Vanomuurayirei mwana wangu? Akandiitira zvakanaka zvekuti takauya takazongouyawo zvacho. Takauya takazongouyawo zvacho ndinokupura chakanaka chandakaona. Tikurongera mukwacha zvinhu zvakaipa. Ngaasununguka afambe madiro. Pane mwana uyu akandiita zvakanaka. Anoponderwei? Vana vari kuda kuchengetwa. Kana vapesana zvavo ivo mukadzi nemurume hapana anofanira kuponda munhu. Hapana anofanira kunozwa sei nai mumai. Ukama hauna kumbopera nokuti vanhu varambana. Ai ndatenda ise wangu. Impa chenyu mataura tazvi. Ini ndinoda kudya mukwasha wangu. Ngaasandikanganwe. Mwana wangu akamuberekera vana vake. Ngaazive kuti ndinoda kumufa. Handina murume. Kufa kwakaita murume wangu ndakasara ndichengeta vana vakuti azoona gire. Ndairiritira mwana wangu iyeyo. Akamuda riri zimhandara. Nhasi zvakona naachembera kudai. Chatashora ndechekuti kubva 2000 kubva 2000 paauya kuzobatira gombo rake. Haana kuzotirangarira zvekusvika nhasi uno vatanga kunetsana. Tikatadza kumubata ipapa tinozomubatira papi? Mwari nemidzimu haifani. Makore amatotaura gogo. Makore akatanga kutonetsa zvinhu manje. Naika zvisinetseyo vakapfeka masutu kudai naivakapfeka masutu kudai vachifamba nemazimota zvisinetsa sei. Aiwa ndinoda kutaura shungu dzangu nokuti akatidzikisira kuti aiwa nokuti varombo tinovapirei mari dzacho. Ndo zvakaita murombo irere zvishe wangu kana makatarisawo ndo zvakaita varombo izvi akachena. Aiwa mhuri yangu angaitichengeta enda handinambodimanda pfuma nokuti ndaidza kuti vana vangu vagere zvakanaka vari kuchengetana. Imune upfumi makazara mwana akanaka waakadai. Ngatiziva kuti ndinodawo kudya. 40 million munyika pa 40 million kuna blessing ane 23 years. Kuna Bethero ane 8 akushandira nechi 18. Kuna blessed ane 11 years. Kuna chidiki ane 7 years. Vari kuda rudo rwababa. Ndabatikana kuti vanhu vabereki vake vari kuti anoda kupondwa. Aiwa hakuna anoponda munhu. Ishe wangu ndatenda hangu. Ngaasununguke mukwasha wangu afambe
kutambanuka tionane tichimhoresana tichifara hakusiro kuguma kweupenyu. Alright, it's okay gogo maita basa. Zvinogona kuitika mbuya nekuti vana vedu vechisikana mazuva ano vanhu kuti vanogona kutoronga kana kudaka murume nekuti zviri pamutemo kuti mukadzi munhu ari zvasiyana nezvekudhara zvemubhaibheri zvekuti mukadzi kana mazati vakadzi vakatanga kuzotora chitupa maitotori kwachitupa nesende memurume handizve pamakatanga kuita zvitupa maiita kunge murutarisirwa pasi nguva iyo saka maakusimudzirwa zvokuti mai vava vanogona kutenga vatori dangerous kudarika munhurume munofungira ya pakuronga kwete pakuponda munhu nekuti pakuronga vachitoronga zvokuti nemumwe munoti ya mani mazona so ini zvandada kukumbira mai nababa ndangota manzira kuti kuda muri kunetsana kuti hamusati manetsana kana kuti chengetedzai mhuri yamakabara mhuri iyoyo kuti ikanganisike ndimi kuti iite zvakanaka ndimi munoita kuti vana venyuva wadzisu munhu kana wazvarwa wakura wabereka vanhu munhu ana achishanda kubasa kunzi ndoda kutsvaga nechekusiyira mhuri yangu haisi secret kuti munofanira kutosiya munotosiya musiyira chi mhuri saka vasiyire zvese netsika vasiyira tsika ndopfumai kutanga mozovasiyira henyu property vozotengesa havo kana vachida pati tsika hadzitengesi ngadzidzisa kuti vana vazive kuti takadawa ndigogo ava matambudziko enyu senyaya kuzvifura pavana kudaita vana ngavangokura munongovanza kungovanzurudzawo zvimwe zvinhu kuti vana vasanyanya kuzotamisa kuti saka mai ndo akaiora baba ndo woita mubereki waanovenga pakati penyu chimwe vana vanofanira nguvaita kuti vasanyanya kuona zvisvi kuti vazokura vanozviona but vane vachida mai vavo chida baba zvakanaka nazvo zvisina kana problem zvinowanika hamusi matanga kunetsana vanhu vanotonetsana mudzimba umu ndosaka kuti chakafudza zvimwe mativi dambudziko remunaro roti kana kuti ndiri diki pane rangu kana reuyu kana hoyo kana hoyo ndimazvoti but isu vanhu vechirume kashoma wanzotebhula zvinhu kuti mukadzi wangu vakadzi ndo akasununguka inyaya yavarume vavo taura zvinhu murume varume vanomboshingirirwa tauri tauri saka tikaita mweya iwoyo unofamba unotibatsira mweya wokuti vanhu manetsana mofunga kuti mwe mukadzi ako chaufamba murume wake aya zvadii vana ndivenyu vanoda kuonai muri vapenyu muchionawo vana kukura kwavo zvakanaka ndifunge kuti pane dambudziko saka ndandikumbira kuti madzoka. Okay. Yeah, sure. Ndafunga mukati pa 3 months tonganza $1,000. Paka $1,000. Mazuva kakuru. Simnani so. From 3 months. 23 September. Ndinoona sekuti kana zvisvo zvinoitika zvakanaka kuri kunzi tikaiwano before topatara zvedu asina aizvo ndo zvakanaka zvino asi waona kuti haungada kuzvisa pressure zvako vaisa madheti anozvati apa ndendaita makati but kana ukaiwanawo before unomanya ndauya vaitsidambusa munokomuniketa nesu toita kuti vapitira mangwana zvinofanira kuzikama kuti azvo zvakaitika nemazvona ameno baba kumbiro chemukuva chamachinzwa vanoda mwedzi mitatu kuti vaunganze kuti
sekumungava yavo. Kahambe vingi. Sandini. Vatinoti. Kwekasazoya 23 mari ikasazoya 23 wacho September. Mari haisi kuuya kwamuri kana unouya kudaro. Isusu ava makaudza kwatiri nemi mukazviunza usati famberi takavanhu kuti basa kuti ini nandokuzivei kana ava ndovazi ndatotsanangurwa namambo ningi kozi vapoterawo kuna mambo wemushavu kuti pane zvekuitika tisiri kunzwisisa zvinhu chaizvo chaizvo. Andimona nyaya yavombe ndeyekutya kuti pane kunogona kutsitirwa bhomba kudetsikwa kunhu kwakaita kusango. Andimona kuti sango rinohana kunyanya zvaro ndakudza ati 3 kilometers kubva parodi patatomboona sango apa tikati zvinoitika munhu unenge une zvawambosangana nazvo upenyu umwene wawo unofanira kuzvityira izvo zvakakosha. Kunokwa hatina matambudziko akadini. Basa redu nderekuyananisa vanhu ndobasa guru iroro. Zvimwe zvese zvatingazoite nekuti ndanzwa kuti kwanzi maida kuita ona repusi ndiri seneta ndiri ndomirira mashwetsi kuno madzimambo. Pamutemo wedu wa2013 uya unoti paprovince panobuda panoita 2 machifu anopinda mudarire seneta munovhotegwa nemadzimambo zeki inotouya movoterana tiri 29 kuno out of 29 tokurisa vaviri zvadero futi pane vanopinda muchief council. Inozove napresident vamuchano kumari vakati sevacharumbira paya ndo mamushandiro atinoita. Saka ini kunoku ndiri ndakashagwa kuve seneta ndine zvakare ndinotungamirira chief council yacho yekuno inonzi provincial assembly yekuno kurava kuti madzimambo vakandishara kepiri itemu yechitiri kurava kuti vane zvimwe zvavakaona zviri nani yachipo. Saka ina ndikukameza zita rangu ndofanira kuti kana munhu akanzi atongwa pano pandizona ukahandanzi ndakutonga ndakuti chandakuitira ndinofanira kuti ukaenda kwaunoenda nyange ukanoapila nyaya yako ndofanira kunge ndakakutonga zvakanaka zvekuti vamwe atongwa nounataiwa hapana kutongwa munhu patongwa nyaya. Because dambudziko nderekutonga munhu ukatonga munhu unoita challenge. Taura nezvenyaya iripo tingaita kuti yauya nani. Tine ofisi yedu kuchegutu ndaida kuvatsanangurira. Tine ofisi yedu kuchegutu paCBZ paya. Pachegutu paya paCBZ. Okay. Ikoko ndiko munonanga kana masowanani. Alright. Vanenge varikwa pamumba ndo vanogara kuva murungweni. Okay. Unoenda Fridays tota matare ikoko. Handitika. Andogona ngotuma zvangu chero munhu uya upisa. No problem. It's okay. Abana takashata. Handitika. Abana takashata. Isu tatoda kuyanana nati zva. Chete. Saka mungachisunungura zvii. Okay. Mari dzedare mabhadhara. Ya tabhadhara. Ando mari yamamudani yakundibatsira ngatayo.